zviri sei ndadzoka zvakare nenhau yakaitika madeko. Nhau yechi yegara mupa party 7 ndo yandauya nayo muzuva ranhasi. Ndisati ndatanga kutaura nhau yechi yeparty 7 regaiti heti yangu yandauya nayo yakamirira chikomana Jasignal neta yakamirira iyo ichita represent Baba Macheso to the Chesost nenguo dzavo dzavanga vakapfeka dzanga dzine mavara handitika nekuti dzinonetsa kunyanya taidzana Baba Macheso dzonetsa kuti udziwanisa kandosa katawa nedzedu dzakadai. Chikomana Jasignal handidi kureva nhema ndati Jasignal chikomana ichi tose tinoziva kuti chinofanira zvokusvetuka china mudenga uyu hakuna munhu usingazivi. Asi zvakaitika zuro ndakasingambozvifungiri kuti ndichata testify and see munhu achita sei achisvetuka zvokunobata chirubu chemba. Zvakandishamisa ndikakadzika singamboiti mazina angu akabwera ndikatombodaiwo soka kubwera kuti ndiri kuona here kana kuti handisi kuona zvakanaka nekuti ndakasamboona munhu unosvetuka wasvetuka wotobata chirubu chemba ari pachirubu chemba otanga kutoduziya mudenga kudai achiramba apa akabata chi ice cream lollipop uchitoimba ari mukati mechirubu chemba. Ndakarwa nemuka ndikati imi asi rumbu yacho inge kenya kuti asego iwo rumbu momo kuti kati nozvacha ukadendwa nemazengemba iwayo uchaita sei ko kana akadendwa nesimbi idzoso ko kana akarongorwa nemagetsi ko kana akasvetuka nekuti uchikwanisa kusvetuka achibata digirikini achibata ichocho chinhu pamusoro ichocho chirubu chiya zvokwadi ndakandotosvika kuti tinonomubatira kumaketizwe uzokwada ndikureva nhema unomuona achingofulai achinda achingosvetuka ari mukati momo munhu utasa kuti uchabva mukukera mukufulai over kuya kunosvika kumaketisi kuende kuna fourth angori mudenga achifulai achiti kuti isasambozviona izvi asambozviona vanhu ndokutanga kudanzira kuti Jasignal uri kuita kunonzi kuperforma ndo inonzi performance iyi ari one out akazvimirira ega achirangwa neshamhu ine munyu achiimba ndokusvika zotise aenda mukati mechirubu chemba ndikuti vakomana izvi zvitsva zvatiri kuona zvokwadi tiri kuramba muda kudhauna tiri kuonerera ende tiri kuonera zvinhu zvinonakidza nezvimwe zvatasingakwanisi kuona kuti vanhu saka pavanenge variko kumabhawa kunenge kuchitwa mafunction munhu unokwanisa kutosvetuka kutobata chirubu chemba munhu ungotodzoka pafloor asina kana kumbogwinywa asina kumbokana pambeta scratch asingadonhi pamusoro pazvo paari kubva pamusoro pechirubu chemba hapana kana ladha angova iye nemasipring hake kuti asemhembwe maimwana apa aizoti kana utanga kutamba izvozvo zvidhenzi zvake eta sichimutsunya sichirwa ivhirwa idzi uchita sekusikizira munhu achitodhiraivha mota maimwana muyekera mumhepo nekutochovha bhasikoro mumhepo mu-airless waitova airless handizokuti ndomuti chii ndotongomuti munhu uri airless nekuti zvinhu zvandakaona pepe zvakandirwisa nebuka ndakarwa nebuka ndasarambozviona hangu kuti ashuwa ndikureva nhema zvakanaka vanhu kucomment section vakatanga kuti achikomana Jasigi waita sei wazvivharisa wakagona well done ndo inonzi performance wakaita zuro vana vaita zvakaita seizvozvo. Tobvapo toinda pana Baba Macheso to the Chesost vakaita inonzi close the doors and open them then shut them again vapedza ndokubva vaisa maki nezvihuri zvacho zvese zviya zvatinoisa kumadhoo edu ndokuinda ndokuseva vaisa futi padlock kobva vaita sei vainda zvavo Baba Macheso to the Chesost nebhendi ravo varavakauya naro zuro nekuti paipa vakaindaka pasitaji yanga iri doko nekuti vanhu vakwaMacheso vanenge vakawanda saka ndotokuti kuti kudo vakatorikuruta kuti ava vaviri ava ndo vanenge vachitokwanisa kutotamba zvokutoti vaitamba zvavo vakomana vanga vane madhiredhi akangana vakaiswa zvinhu zvakaiswa pa waitamba zingati waichukucha vanochukucha zviuno vanochukucha vanhu vaya vanoita inonzi aichukucha zvinhu zvakangonaka vadero manje pepe vanhu veve takazoona vamwe mabhekalist anga akasiyana-siyana asi pamabhekalist apapa kwasi kuti kune mumwe izvo wasora achitirenda muzuva rese akakaita sei wakaimba achita sekuti wakadya chiice cream lollipop chiri mukati mekara sati zo kuda ndozvokutoti voice racho rinyatsa kubuda zvakanaka kanyatsa kukwenenzverwa chiice cream lollipop kuda chikaiswa mukati memukanwa hatizozivi ipapo vamwe vakati chakachaiswa ndichisanitize kuti kudii isatizozivi ipapo tinetapukire isina tichingoona tichingosapota zvese asi watrenda zvake watrenda muzuva ranhasi nechiice cream lollipop vamwe vakati munongobasa kungoona manegative chete sei musingambokungotendewo nekuda kwemakangonhuzuma yega munhu neice cream lollipop muchisaima muri negative vanimi vamwe vakati iyeye mukomana ndiye the best vocalist wani Baba Macheso
shu zvakangonaka tinozvitenda singamboiti nabhekalist wedu iyeyoyo waimba zvakanaka ari pachivhitivhiti. Vamwe vakadanzira kuti tidi kureva nhema Baba Macheso is a legend. Ndo atinoti malegend magrupu mazhinji anga akaita kuzadza Baba Macheso muzuva ranhasi. Ndo zvandokwasa kutaura totaura kuti kuti kana mvenge anga ariko tikaenda kwana Andijeni vanga variko vachinzi legendary futi vakabva ikoko tikaenda mapeji apiko akawandisa anga nani achikomenda performance yakaitwa zuva naBaba Macheso nekuti vakazosvika futi pakuridza gitara ravo nemaoko avo neshangu dzauka pepe tikati tiri kurana nongwani ukasha ende tinozvitenda kuti vakakwasa kucelebrate birthday ravo nerudhende rwevanhu munguva ino yelockdown lock pangu pachi vachiti varaidza toinda pakuti mamwe mafans akazodanzira kuti hatirambi kuti Baba Macheso ilegend tinozvitenda singamboiti nemadancers nevanhu vaibhekalista nevanoti igwe vanenge vachiti Cheso Mama Macheso kuti izvozvo zvavanenge vachitacho handimuzivi kuti unonzani asi waizvigona vanhu vose vakatanga kukomenda kuti magara nemunhu iyoyo zvinhu zvakanaka asi zvakazouya pakuti vamwe vanhu vanga vatanga kuti munana muri good guitarist asi pamavocals dai madi maimprove mufans uyu zvikanzi nevamwe vanhu sure anofanira kuimprove asi vanhu vakaenda kupindura mucomment section pecomment yemunhu uyu vakadanzira kuti muka umwe mabhurungo vamwe vakati zvoni musarwadziwa nemunhu ndo rinonzi godo masikati machena chaiwo hamusvode here kuti munhu munotaura zvakaita seizvozvo vamwe vakati chiinda unoimba yako kana waimba yako wozotiudza kuti iwe takwasa kukudza kuti unogona iwe kana ugoni vamwe vakati iwe takarehwa nedzimbo idzi tikakura nadzo tikakura nawo Baba Macheso achingoimba zvitori correct zvakadero vocalist yakutaura iyoyo yabvepi zviri right zvakadika isatiziwo asi vanhu vakataura zvakasiyana vamwe vakadanzira kuti painzwa zvimbo zvakasiyana vamwe vakati vandatafadzwa veve vamwe vakadanzira kuti zvokwadi munogona henyu kuimba sati kurarama pane zvimbo chakatondirambisa chakaparadza imba yangu nemumwe munhu tasingazvizivo vamwe vadanzira kuti tatobva taita chihomusiki kana ari mahappy birthday message zuro akanaya ndofunga kuda izvozvi kuti akwati kuti Baba Macheso togona kuti vati ndivo number 1 ndofunga muZimbabwe vakaitwa happy birthday seizvozvo uku comment section uri kunzi happy birthday uku zuva rese uri kungopostwa chinzi happy birthday zvinazvo zvakanaka vamwe vakadanzira kuti Baba Macheso munhu uri humble munhu unozvininipisa ende tinozvitenda singamboti hazvina kushata vanhu ava vamwe vakati zoti sound yacho nameno zvainga iri nevamwe mavoice avanganika kadiscord mbicha ndikati isati zoisi taingoona kutoti 27.2 maviewers ndio akasitwa nani naBaba Macheso 27.200,000 ayo namba yacho ambe kuti noda mwachinzi chiyoyo ndo akasitwa nani naBaba Macheso saka vanhu vakadanzira kuti namba iyi ichazokwanisa kudarikwa here ndiani ungata anikonkara namba idzodzi kana kuti tichazoti unozouya sure kwana Baba Macheso hatizi kuti uchakwanisa kuzvipfuura zvaitwa here kana kuti legend rasiya raita sei raita inonzi legendize nekuita sei nekusiya yaserendepaiza vanhu zvakare tata hazvina kushata nekuti mucomment section vanhu vangongodanzira kuti sanitize us, we are your people. Vamwe vakadanzira kuti zvokwadi your life will never be the same again. Mushure mekungowatera chi babashero vanhu vakataura zvinhu zvakasiyana siyana vanhu vakavabiga vanhu ndokuchibva vasitanga kuti retai Babashero performance out of 10 vanhu vakadanzira kuti 100 out of 10 vamwe vakati 1 trillion vamwe vakati 200 vamwe vakati 50 out of 10 vamwe vakati 11 out of 10 graph ranga riri apa atidi kurana nemagirafu ravo ranga rakapenga vanhu vakapa kutenda zuro kuti kare aiwa chakanaka vakagahungu zvokwadi tinozvitenda izvozvo zvatikaitwa zuro nekuti birthday raro takangodakirwa naona kuti kwakazenge kune keke asi kuti vakazorya keke ndivanani manje rakazoenda naBaba Macheso kumba here kana kuti rakazongoryiwa nevanhu vese vangwari ipapo isapo handizozivi zvangu tobva ipapo toenda pakuti zvakare mamwe mafans anga akuzokomenda nekuna naInstagram kwake vandanzira kuti Baba Macheso isinovaona semunhu watinoti ndi Drake wekuZimbabwe vamwe vakati ndo vane chimuti izvozvi zvigonzi vakasiya kunonzi kusakura ndo kuzunza ndoko vakasiya vaita zuro ikokoko pagaramba party 7 kana hazvina kushata vanhu manje comparison yavo ndokuchitanga zvikanzi mafans awingi gafa to the gaffest muripi chiuyai muone iye atinoti mashiripiti handitika nekuti pakasvitswa chi 27.2 inasinda munhu wakanyora akaposta comment yake iyoyo tikatoiona tikati iyi yakangona kachigari kodi tikotaura nezvayo mafans vakadanzira kuti
hazvina kana basa zvamukutaura zvokuti hanzi wati nekuti isinongovada vese zvakafanana. Vamwe vakati chamunofanira kuisa ndechekuti Butiwingi D ava Governed Gafest pamwe mutambo wavo ndo unoita kechi mamainzi evechidiki vaive zvosiyana pakuti ava baba macheso to the chesest munhu unotambirwa nemadepartments ese kubva kuHarahwa vakusvika kunearest Harahwa vari pamiddle age vachingodero vanobata madepartments ese uyezve munhu unoita kuti unoremekedzwa muindustry muzvakare kana hazvina kushata ndokubva chi munhu wamwari kwaba muya wazidanzira kuti zvino kana pakadai tabva pamanhamba yakaita sei pachaitika zvakare imwe Garamba 7 sati Garamba 8 sorry kada satiziwo ndokuchibva wazoita imwe video iwo futi munhu wamwari kwaba muwewe vakaita vachiita kuti vari iwo momone sinuka yaweyo kana kuti ndo slag yawo yavaita iyoyoyo vachigagadzira vari vari mumbaimomo ndokudanzira kuti isu tiri kukumbirawo kuti Bhuti Japreza vauye kuGaramba Party 8 pavideo pavaitaura izvozvo zvatikumbira kuti vauye nekuti mukasauya haana ndifungiri kuti change kune imwe Garamba uyezve kana pane mari yamunoda munongondudza tinokupai mari yenyu hazvina kushata chingoonawo vamwe vakadanzira kuti ngaauye vamwe vakati dzokorodzai futi itai wilo mbodzosa baba Shero to the Shero West hazvina kushata asi in general Garamba Party 7 vanhu vadanzira kuti yanga yakapenga ende ndiyo yakazvivharisa uye zvichikada kutaita rating vamwe vapakureta vanga vadanzira kuti pamalive ese akaiswa pa ndofunga rate tinongoramba takaisa pana Wingi D Gafest number 2 toti baba Shero vamwe vadanzira kuti aiwa mese makaitwa outshined iko zvinomakuda kukomplaina kuti mazoona kuti pazosvika rinonzi legend chairo isatizi macomments evanhu anenge achingotenderera asi panga pakapenga zuro panga pakapenga inini kunyanya hangu jasignary nekusvetuka achinobata chirubu kwake kuya nanhasi iyoyoyo pikicha haisi kubva mupfungwa mangu haisi kutombobva mupfungwa mangu ndichiona jasignary ari pamusoro pechirubu saka ndozvose zvandangoya nazvo muzora nhasi ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.